Makadiwa wadiwa terri. Inini ndinonzi Mai Murai. Ndinorayira vanhu, ndinobatsira vanhu panyama nepamweya. Ndinonzi Yemurai Lindi zvakare. Ndauya kuzokurayira vane problem yekutonhora muviri vasinganake vaya. Munobika supu yenyu, munotora madomasi enyu edola aya. Mobika supu, motora onion, motora maminzi enyu 15, motora mhiripiri yenyu, mobika supu, munoisa mafuta, zvamunomabikira munongoita supu, mosvinira lemoni, mozvikurunga maminzi nemakazanganisa nemaminzi. But paunopedza kuzvidya, honestly ndikutaura kuti ropa rako rinotanga kumhanya, unotanga kunzwa zemu, kunzwa mafeelings yekuti kana uri munhukadzi unenge kuti dai murume ari padhuze, kana uri munhurume unoti dai murume wangu ari padhuze. Uye ana baba veve vasisina moto, kana kuti nhengo dzavo dzisamire zvakanaka, zvinobatsira futi kuti uve nesimba.